wemutemo, nekuti dzimweni dzenguva unenge uchindobatsirwa atadza aita chimwe chinhu asi unonzi endai naye kwakati, endai naye kwakati. Pamwe ari violent hauna kana chekuti ungakwanisa, tichida kuti asungwe then ungoendeswa kwaanoendeswa, but vanoti tsvakai mari mutsvage nemota mumuendese, zvokuti unotoshaya kuti tichida kubatsirwawo nemapurisa acho, but mapurisa acho ari kungoti tsvagai motikari muende naye. Vanhu ngavasungwe zvavo, ndoda kuti vasungwe. Ndofunga vakasungwa vese madhiragisi ndo vanhu vanotora madhiragisi vanoita ushoma. Inini chida kuti pamwe vakamubatawo vakamudaya kana kuti vakambomutyityidzira kana kuti vakambomurova kuti tikakuona uchitora tokurova zvakanyanya, but vanongodzoka akadaro. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Zvichiteera kushushikana kuri kuita vanhu vese munyika nekuda kwedenda rapinda zvikurukuru kuvanhu vechidiki, denda remadrugs. Nhasi uno tiri kuzengeza 5 uko kuna amai vane mwanakomana wavo akatembenge achizviendera kubasa uye aine mhuri yake, asi achibva atanga kuita zvemadrugs basa rikapera. Iko zvino izvi vari kushushikana nezvinhu zvizhinji zvaanoita pamusoro pekuti ari kutora zvinodhaka. Ngatinzwei mai vachitaura. Mama, tauyawo kunoku. Iko zvino izvi munyika medu maita denda riri kurwadza rekuti vana vazhinji vari kutora zvinodhaka. Takanzwawo kuti mimi mune dambudziko remwana ari kutora zvinodhaka. Mungatiudza here kuti mwana uyu mwanai uye akura zvakadini? Ini ndume vanogara kusengeza 5 kuchitumbisa. Ndine mwana ari kutorawo zvinodhaka ane makore 35. Mwana uyu kana atora zvinodhaka harare mumba, anorara panze. Anotora kana zvinhu zvanenge ashanda mugadheni achiisa mumba. Kana angotaudzwa nemunhu kana kuti ukangomupindura kana ukangopikisana nezvaari kuita, anotanga kupindura zvimwe zvinhu zvokuti unoshaya. Anotaura zvokuti zvimwe zvinhu zvokuita sekuti ari kusvikirwa here, ari kuita seane mudzimu here, ari kuita sei, but uchonyatsokuona kuti munhu akadhakwa. Mwana wenyu mati ane 35 years. Pa 35 years haana mhuri here? Mwana wangu ane mhuri. Akanga aine mukadzi achishanda kuDestiny, akarambana nemukadzi vachiroja apo, ndo pavaitoroja. Ane mwana akatopedzawo form 4 neari kuitawo grade 3. Ndiri kuvachengeta vese, naiye ndiri kuvachengeta ndichivabikira. Akatanga kutora zvinodhaka zvirini sei makazoziva kuti mwana wangu ari kutora zvinodhaka? Dzimweni dzenguva ndakamuona aine chipuropu upinda nacho mutoilet, woita nguva arimbo. Kana angobuda mudhubha anoita simba yadhi yese maruva kugadzirira chii, zvokuti unotoshaya kuti simba racho anenge ariwana kupi. Akadhakwa kudaro. Akatanga rini? Ende muchiona imimi mungati atova kana ne2 years. Ane 2 years achidaro. Kune mudzimai vakarambana rini uye basa rakazopera sei? Mati mimi aienda kubasa. Basa iri rakapera nekuda kwezvinodhaka izvozvo here kuti basa rakaperawo zvaro? Nezvinodhaka. Nekuti akatomangarirwawo nevamwe vanoshanda naye kuti ari kumhanyisa mota, ari kumhanyisa mateksi, ari kuita sei. Zima ravo murungu wacho ati aiwa siyana nemota yangu inozogona kuita accident. Saka akatotanga kutora zvinodhaka izvi achienda kubasa. Achienda kubasa. Mudzimai akazosiyana naye zvaita semudzimai akasiyana nekuda kwezvinodhaka izvozvo here kuti ndezvinazvo? Iye akamboenda kuSouth, paakangodzokawo akanga akungofungira kuti pamwe mukadzi wangu ari kudai ari kuita zvisizvo. Ndokusiyana kwakaita nemudzimai. Mama, matara kuti mwana wenyu aitove neupenyu hwake nemhuri yake achitozvilojera. Saka iye zvine zvakadzoka kuzogara pano pamba. Mwana wenyu wekutanga. Iye zvine zvivana vake mati kuti imi ndimutori navo, ndimi akuita zvese. Saka iye anoitei? Nekuti tinoziva kuti kunyange wakura sei
you still want to eat, unoda kudya. Saka iye anoitei? Ane chaanoita here chinoita kuti akwanise kudya iye? Tofungomuchengeta. Mari yanotanga zvinodhaka, anomuka makuseni achicherera vanhu mvura. Apedza kucherera vanhu mvura unotenga zvinodhaka. Pane here pekuti mungati imimi kana atora zvinodhaka izvozvo takunzwai muchiti anoita simba rakanyanya, otanga kuita basa achita sei, haanetsani nevanhu here? Iko paakatanga ndopaiinetsana kubvawo kwavanenge vamwe. Kunza kuti ari kunetsana nevanhu. Asi kubva gore rapera nana April nyange haabvi pano anenge izvo zvaari kuita akarara urikupinda muno kana TV iri panovata pasofa anomuka nguva dzaanoda. Haasi kutaura nevanhu. Akanovaka chimba chake icho chiri kuseri ukuchi ndo chaanorara kana asingadi zvake kurara pano. Atotifungidzira kuti ndokwaanenge achisvotera ikoko. Ko ukama hwake nababa hwakamira sei? Ana baba vanogara vachingoudzana, vanogara vachingotaudzana havo kuti regera kuita zvauri kuita, regera kuita zvauri kuita, regera kuita zvake uchengete vana vako uende kubasa. Ndiro zvavanongoudzana nababa vacho. Ko imimi samai pane here pekuti mungatoti dzimwe nguva kana ndinokwanisa kutya kusara kumusiya ari ega panopamba kana kuti ndinomotomutya semwana wangu wandakabereka? Uyo haana zvaanoita, anongovata zvake papapa. Asi kuti ndibve panapa anosara achibika kana chikafu chiri pachena anobika. Asati kubva zvakatanga kumutura asati ambobvaudza aba. Asi kuroorana nevanhu kwaaimboita. Nababa anambobviranisa nababa zvekutsiurana neipapo paakavanhikira nechistik apa akamborova baba nechistik vachimurova ndobva achibvuta ndobva adzorera ivo baba. Tinoziva isusu kuti nyika yese iri kuchema pamusoro pedenda irori remadrugs. Kunoku imimi mumaraini munomu mune here pekuti munotochemawo kuti tinoziva vanhu vanotengesa zvinhu izvi asi vanhu ivava havasi kusungwa kana kuti vanhu ivava havasi kuregera? Kwanotenga ndekuziva, kwakutenga ndekuziva, vanongoya akadhakwa. Ndezvipi zvamunoda kutaura imimi kune vanoita zvemitemo? Nekuti tiri kuona kuti mufunga makaona nyaya dzatinoburitsa dzana amai vari kuchema pamusoro pevana vari kuita zvemadrugs. Ndezvipi imimi saamai vari mudambudziko iroro? Nekuti munoziva watomboita mwana ari kuzvishandira aita mhuri yake unenge uchitoti ndayambuka, asi mwana uya akudzoka futi kuzova dambudziko muupenyu. Ini ndavo vanhu vemutemo nekuti dzimweni dzenguva unenge uchiranobatsirwa atadza aita chimwe chinhu asi unonzi endai naye kwakati, endai naye kwakati. Pamwe ari violent hauna kana chokuti ungakwanisa tichida kuti asungwe then ungoendeswa kwaanoendeswa, but vanoti tsvakai mari mutsvage nemota mumuendese, zvokuti unotoshaya kuti tichida kubatsirwawo nemapurisa acho, but mapurisa acho ari kungoti tsvagai motikari muende naye. Zvichida kuti uri kuti imimi pane pamwe pekuti makatombotora mwana mukaenda naye kumapurisa muchida kuti mapurisa akubatsirei asi hamuna rubatsiro rwamakaona kumapurisa? Akanga aitei imimi pamukaenda naye kumapurisa? Akanga avati akavhura mahunde zvakamuita kudai. Tikati ko wazviitire chii? Atora hembe dzake akapisa akadii. Akati vanhu vakomana ndibva ndaudza vakomana kuti onai zviri kuita mukomana ndiri ndega panopamba. Zvikanzi atakomuendesa, ndibva ndati muendese, ndibva tatoenda tese. Tikasvika kuti ndo ari kuita violence mumba cheche changovhura maketeni achingotaura zvaanenge achingotaura. Andotsvagai mota muende naye kugomo. Ndo zvakapindurwa namapurisa. Kati achida kuti nyange kuti tidzokere naye akadai so ade mambomubata kana mota yacho totsvaga handi anongoenda wongoenda. Ipapo kumapurisa akaenda sei? Achizvifambira ega here? Nyange papo mukataura naye anondotaura achitongokupindurai zvakanaka. Achitopindura nemapurisa asi kuti anongokutaura chete, haadi kupikiswa, haadi kudii chete. Zvaanenge ataura ndo zvaari kuda izvozvo. Haadi zvekupikiswa. Kana ukamutsura kuti bvisa zvakati anokuudza kuti pane chenyera. Zvino ukama hwake nevana vake hwakamira sei?
nekuti tinoti imimi semubereki muri kushushikana kuti mwana wangu akambenga atone upenyu hwake, asi utuka kuti munhu atori nemwana matumwe akatopedza form 4 neuyu vana vari kuzvitora sei? Asi uyu nhasi anga ndoda kuperekedza chikoro chikano katisi kuda ndototi atononoka ndikatomuperekedza achienda. Mudiki uyu mudiki asi anotoziva kuti ava vana vangu. Aiwa, anotovati kana ndikati handina mari yedhiringa nhengerera kwanotenga vana yekuendesa kuchikoro. Ngaida ngomubetserwa kuti pamwe akanyanya here, madhadzi acho amuropa zvakanyanya here. Ndinenge ndichimukumbura kuti pamwe akambonoita kurehab kwacho pamwe anouya zvanaka. Mataura kuti makambonzi muende, mapurisa akati endai naye kuGumo, makakwanisa kuzviita here izvozvo? KuGumo muendesa kuGumo kwavanga vati muendesei? Hatina kwanisa nawe mari. Tinoziva isusu mataura kuti mimi rubatsiro rwamungade nderwekuti iye aende kurehab. Makamboedza here kumuendesa kurehab kana kuti muri kutsvaga kuti pane kwamakaenda mukanzi kuri kudiwa mari? Pane kwatakamboenda paakambosungiswa natitete ati andituka here, vaenda tikati atoda kuti aende kurehab, chinonzi rehab yacho 300. Saka hakuna kwatakakwanisa kuti tikone mari yacho. Zvichireva kuti zvine zvirubatsiro rwamungati imimi rwekuti vanhu vakateerera izvi zvine zvakakuteererai rwekuti mungakwanise kurwana, nderupi rubatsiro rwamuri kunyatsotsvaga? Rwekuti mwana wangu aende kurehab, rubatsiro rwemari aende kurehab. Kana kuine kurehab kwavanokwanisa kumutora kwefree yako ndinotoda. Chii chamunoda kutaura imimi pamusoro pevanhu vanotengesa zvinodhaka? Nekuti dzimwe nguva munhu ari kungotarisira zvaari kuwana iye zvichagutsa iye dumbu rake, achiona kuti zviri kuparadza upenyu hwevamwe vanhu, asi iye oramba achitengesa madrugs aya. Vanhu ngavasungwe zvavo, ndoda kuti vasungwe. Ndofunga vakasungwa vese madrugs ndivo vanhu vanotora madrugs vanoita kushoma, ngavatosungwa zvavo. Kusungwa nokuti dzimwe dzenguva unotezo tori kutaura pamwewo vanhu vacho vaunenge uchiudza undonyatsoona kuti munhu ini ndiri kushushikana kuti mwana wangu zvakati ndauya naye kumapurisa wonzi dzokerai naye. Ini nechida kuti pamwe vakamubatawo vakamudaya kana kuti vakambomutyichidzira kana kuti vakambomurova kuti tikakuona uchitora tokurova zvakanyanya, but anongodzoka akadaro, ndidzokerai naye kumba. Iko zvine zvitaona patari kutotaura nemi aripo manga muchisumuka muchiitiswa kuti ndipei chakati. Saka zvese zvaanenge ati maindiitirei kuti musaite muromo naye mutopedzisira mangoita ndikuita kuti asawa kutaura anoita ega, but afunga anga achida kunyatsokuona kuti chii chiri kuitika. Unozviitira zvinhu zvake. Kana andanonoka kubika anotora gasi rake obika. Aiwa mama, mazvita henyu. Tinotarisira kuti rubatsiro ruchauya. Mungangoti pedu nhamba dzenyu dzefoni kuitira kuti kana paine vanhu vanokwanisa kukubatsirai kana kuti vanoziya kurehab kuti munokwanisa kuendesa mwana vakwanise kukubatai. Nhamba dzangu dzenhare dzinoti 078 911 3117. Munokwanisa kudzokorodza zvakare 07 911 3117. Muri yeZimbabwe ndofunga ama azvinzwira nhasi unotiri zvakare kuchitungwisa uko kuna mai vari kuchema pamusoro pemwanakomana wavo dangwe ravo akanga atori neupenyu hwake nemhuri yake, asi nekuda kwezvinodhaka ava mwana wavakuchengeta zvakare, uye zvimwe zvezvinhu zvaanoita zviri kuvatambudza. Rubatsiro rwavakumbira nderwekuti kana mwana uyu akakwanisa kuendeswa kurehab kuti zvimwe anokwanisa kubatsirika, uye vataura vachiti zvakakosha kuti vanotengesa madrugs aya vave vanosungwa nekuti vari kuparadza upenyu hwevana. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwa kuita subscribe.